Mr. Ono. Oh, Acha 16. oh, ndakambovaudza iri bhora ende haisati yarira pito regai dzive shiri nekuti mazai yamada kuseva aya ana muto. Endai naye mukati ofisa, endai naye mukati vanobata vana chibharo vanoita zvenharo saka mukandei mukati. Endai naye mukati ofisa, endai naye mukati vanobata vana chibharo vanoita zvenharo saka mukandei mukati. Pane zvimwe ushingi nekutakanura nhumbi dzatengwa nemwana wemumwe waparadza upenyu hwake zvoreva mashura nekuti chatswenya inda chara chimwe. Asi unoshanda mukuparadzira zvirwere, unoshanda mukutenderedza zvirwere. Didairewo ndizivewo manje nhasi mutongo wako tinawo. Endai naye mukati ofisa, endai naye mukati vanobata vana chibharo vanoita zvenharo saka mukandei mukati. Endai naye mukati ofisa, endai naye mukati vanobata vana chibharo vanoita zvenharo saka mukandei mukati. Wadya pasati paibva kurundoro apa wagadzira godo ichi chifinhu pakuvhara zipi natsaunga rumwe nadzo dzemutodo. Vakuru mupei yakakwana, mupei mutongo wake wakakwana. Pane pasingade up and down kungazizo zvotoda wazvibvira gweru zazizo. Endai naye mukati ofisa, endai naye mukati vanobata vana chibharo vanoita zvenharo saka mukandei mukati. Endai naye mukati ofisa, endai naye mukati vanobata vana chibharo vanoita zvenharo saka mukandei mukati. Pane zvimwe ushingi nekutakanura nhumbi dzatengwa nemwana wemumwe waparadza upenyu hwake zvoreva mashura nekuti chatswenya inda chara chimwe. Asi unoshanda mukuparadzira zvirwere, unoshanda mukutenderedza zvirwere. Didairewo ndizivewo manje nhasi mutongo wako tinawo. Endai naye mukati ofisa, endai naye mukati vanobata vana chibharo vanoita zvenharo saka mukandei mukati. Endai naye mukati ofisa, endai naye mukati vanobata vana chibharo vanoita zvenharo saka mukandei mukati. Endai naye mukati ofisa, endai naye mukati vanoita zvenharo saka mukandei